Comrade Amos Chibaya uyo anowaloya kuna Nelson Chamisa abva nyatsokuratidza kuti vakomana ava the struggle continues. Aiwa, munozoti pane vanhu maactivists eCitizen Coalition for Change yana Jameson Timber akabata. Tinoti vanoya vachidemonstrata pacourt, pahigh court, pamagistrate court. Vanoya panapa vachitaura mashoko kuti hatimusiye Chamisa kunyeperana. Sana pena mashoko atinoona kuti vana Amos Chibaya aiwa they are standing nevanhu aiwa vari kutenderedzwa vachiabusiwa nebrutality yemapurisa in ZANU-PF. Kuti bva subscribe like utina on the bell icon. Kuti pano Change Radio yanyora vachiti hatimusiye Chamisa kunyeperana. They sing as they offer solidarity with incarcerated colleagues who were arrested on Sunday. Honorable Chibaya said that because ZANU-PF rigged the 2023 elections, hence the panic. ZANU-PF as a thief thinks maybe one day citizens will think of recovering the theft. They all agreed that the struggle continues. Do mashoko atiri kuona panapa vana Amos Chibaya vari kuuya vachimira vachiti isusu hatisi kuzombomira, ZANU-PF hatisi kuzoitya, kana tichifa tichafira nyika inoi. Vanouya vachitanga kudemonstrata vachiimba vachiti Chamisa hatimusiye. Vanotaura mashoko awa vachiti aiwa we are standing solidarity nevakomana vana Jameson Timber aiwa vari muusungwa vakabatwa neZANU-PF. Sachimbotidze mafungiro edu nokudii pamusoro pechitiko ichi. Aiwa, pinda comment section medu, subscribe, kulike, chinotena on the bell icon.